vanotozviziva kuti politics dzacho hadzitomhanyike kana pasina Chamisa. Apatorina zvamunotomboita. Vanotoziva kuti ibaba vakavhurisa maziso. Vanoziva kuti akangoti ndakutovhura imwe pati, vanoziva kuti vanhu vese kuti vachiteera mukomana, because mukomana ndiye ane chinhu chacho, right? Saka panapa mhuri yeZimbabwe nyaya iri kuitika iri kundinakidza. Inyaya yakaitika musi weTuesday yepress yakaitwa neCitizen Coalition for Change, vachitaura kuti aiwa toda kutoona kuti tichataura naChamisa, totaura naye odzoka. Ko handiti mimi munenge masara makuti muri kundikana basa, ko munhu anomanikidzwa kudzoka riri kunzi aningirikina, because zviri kunetsa kana maimupa pressure, ndiye ari kuzoda iso, ari kunyarara, ari kuvhura mabhaibheri, ari kuda iso. Imimi hamuna kabhaibheri racho, handiti imimi hamuna mabhaibheri. Chivhura ikana hondo zvamuri kufunga kuda kuita zvacho, because vanhu zvinenge zvichiitika ndechekuti ndakatozvizongorora. Chamisa weya munhu anonzwisisa weya, ende politics anoratidza kuti ari mature, haana da kumboswera achida kuita zvinhu, because aiziva kuti akada kungoti anobva anzi dzviyo yakuno waitokonzeresa hondo, buda iso dzviyo yakuno wakonzeresa noise, kungoita protest. Saka nyaya idzo dzese dzanga agara akatochimasta akadzifambira, akatoona kuti no handisi kuzoita izvozvo. Saka manje vakuda kuti vada kumuengage, vakutoona kuti bhaibheri tori nani, because aiziva zvaaita, paishanda wisdom paya. Hazvina kumira mushe, but gore rino hazvitopere mushe. Muri yeZimbabwe, tell me what you think. Muri kuona sei nyaya yetipusi yekuti varikuda kunyengerera Chamisa kuti adzoke? Tell me what you think. Is it necessary? Vokontinha here kana vodzoka dai mukomana. Tell me what you think. Ndiudze.